in the first round 10 to 15 minutes. Unokwati garisika. Saka paunokuda ngoida kuzama kubva unonzwa iwoka. Paunongozungudzwa mbichata pasha. Performance yamunotarisira kuna baba minutes mangani? About 45 to 50 minutes. Musana wa baba unofana kugara wakasimba kuti inonzi yo premature ejaculation kana kuti munakanzi akurumidza kupedza. Imunofunga kuti anenge aita nguva yakareba sei? Munhu akurumidza kupedza panyaya dzebonde idzi. Pane vamwe vanoita 5 to 7 minutes. Vanenge vatokurumidza kupedza here? Vanenge vakurumidza kupedza nekuti on behalf of me ndakazvimirira hangu. In the first round 10 to 15 minutes. 10 to 15 minutes. Kwa munenge muine wacha anenge achifila sei? Inini ndagara ndo sport yangu. Ndinotozikanwa nzi baba abonde. Nickname yekuti sabhuku kuno kwebwedhika. Ndakatopiwa nenyaya chero tikaenda pamabhawa pachiremba apa ndidiwe short time. Vandizoti munopedza. Vanozviziva kuti short time uyu haatopiwe. Baba mukona ako kako kanonziwo ka power tools herbal energy drink. Rinobetsera panyaya dzepabonde, rinokupa isimba, sexual energy kuti munyatso kuperform. Yeah, munoziva wani. Ndo zvarinoshanda rinowanikwa kuburning issues herbal health clinic. But first round andiboda kunyepera ika seconds. Asi second round manjika. Idamba refu. Chinokonzeresa ma seconds pa first round. Unokwati garisika. Saka paunokuda ngoida kuzama kubva unonzwa iwoka. Paunongozungudzwa mbichata pasha. Inini wangu mvunzo ndoyekuti imimi semunhukadzi performance yamunotarisira kuna baba minutes mangani? Performance yandinotarisira kuna baba about 45 to 50 minutes. 45 to 50 minutes. Nekuti pane nguva yekutamba, pane nguva yekuzotangisa. Saka zvinokwanisa kusvika about 50 minutes. Saka mukundodzwa kuti kana vakaita 30 minutes vanenge vatokundikana. Vakaita 30 minutes, maybe nguva yekutamba inenge yaita show. Kuna nama takuigire natural herbs yenyamu unoshandisa pabonde. Tine mamwe anoti tapi ekuti ukashandisa baba kana wanga chida kubuda chida kuenda kubhora apachina kwawachaenda. Unongodzwa vangu unongoona vangotenderetera vari mumba. Tine mamwe zvakare ekuti baba vakati mwiri wako hausukudziya tinawo anonzi kuti property. Aya ekuti ukashandisa iwe mai mwiri wako unenge watoma getsi chaiwo.